Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakarombera kune imwe n'anga iyo inogara kumahusekwa, ndokwandakarombera ikoko. Ndainge ndiine friend yangu uyo ainge achigara kwaRusape, saka akabva achizondidaidza akandiudza kuti ainge achida kunoroora musikana wake, saka takabva tachizoenda tose kuChipinge, ndo kwainge kuchigara musikana wake nevabereki vake. Saka ndakaenda kuya plus ainge achida kushandisa motikari yangu. Takati tasvikako kuChipinge, ndakabva ndachizongonakirwawo nefriend yemusikana webest friend yangu, ndokubva tachizotanga kutaura. Saka mukutaura kwedu kwatainge tichiita takazogumisidzira tava kudanana, but dambudziko rainge riripo nderekuti she was a married woman, saka zvaingova zvemujolo. Saka akazondidzidzisa zvakawanda, kubata mishonga isina kunaka nekungoita zvimwe zvinhu zvisina kunaka in general. Saka ndainge ndava kupota ndichiendako kuChipinge sezvo ndainge ndichiita zvemabhero. Ndaiti kana ndikatumidzira vakomana kuti vange vachinohodha mabhero kuMozambique, then ndaibva ndachizotoenda ndobva ndanopiwa mishonga nasekuru vake, hanzvadzi yamai vake, ndivo vainge vachindibatsira kuitira kuti zvinhu zvangu zvisazobatwa nemapurisa. Sezvamunongoziva kuti mapurisa ivowo vanoitawo zvekutengesa mabhero, saka vanenge vachitoda kuti vange vachikutorerai mabhero so that vange vachizoita profit yakawanda. Saka ndakaramba ndichingoshandidzana nasekuru vacho kudzamara vazondiudza kuti kwainge kuine bira rainge richazoitwa kumahusekwa. Ndakazoendako mukoma, then tiri pakati pebira vakazonditora vakabva vanditi muzukuru uya kuno, ndokubva vachizoenda neni kune imwe n'anga, vakabva vandipa maintroductions, vakabva vati kune n'anga yaya uyu muzukuru wangu mumubatsire, ende kana mamubatsira mumubatsirawo zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura navo sekuru vekumahusekwa, ndokubva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo. Ndakaenda kumba kwavo ndikatombogara pamba pavo kwemazuva akati one day. Zvainge zvisiri nyore, kuromba kwandakaita kunorwadza, kunyange hama dzangu handingambodzinzwiri tsitsi because ndakaromba kurwadziwa. Ndainge ndichidya tsvina madhodho chaiwo asekuru. Saka zvavanoita kana vachikurombesa, ivo vanoitira tsvina muhari. Saka kana vaitira tsvina muhari kudaro, hari iyoyo ndiyo inozotorwa vobva vachizobikira sadza muhari imomo. Pavanenge vachibika sadza richikwata kuzosvika richizomonewa, rinenge richizangana netsvina yavo yavanenge vaitira muhari imomo. Ende kana wodya unodya zvekare nederere, nekuti mhiko dzaunozoita ufanira kuti unge uchizodya hove dzakaita semiramba, dzimwe hove dzinotsvedza, uye zvekare nederere. Saka unotoridya ipapo nekuti vanoti derere ndo rinoita kuti usazorutsa. Saka unenge uchiti apa uchidya derere, apa unenge wakabata lemon uchinanzvira kuitira kuti usazorutsa. Saka sekuru ava mukoma ndo zvavaiita. Ndakaudzwa kuti ndo zvainge zvichazoitika, kuti ivo vanopota vachiitira tsvina muhari, then tobva tachizodya tsvina iyoyo. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuri kutamba, ndikati hakuna zvinhu zvakadaro zvekuti munhu angadya tsvina yeumwe murume. I don't think kuti ndingakwanisa kuita zvinhu zvakadaro ini. Asi ndakabva ndachizoudzwa kuti kana ndichida kuti ndinge ndichizoita mari yakawanda, ndinofanira kuti ndinge ndichizodya tsvina yavo sekuru. Ndakabva ndachizotanga kudya sadza iro rainge rabikwa netsvina yavo, ndikaridya. Ndakaita wiki rose ndigerepo pamba pasekuru. Kunyange munhu akauya kwandiri, kana ari mukadzi chaiye wandinenge ndichifambidzana naye, wandinenge ndichitoziva kuti ndinotomurara ende anofanira kuti ange achiwanawo something kubva kwandiri, asi kuti ndige ndichizomupa mari, ndinotomupa mari mushure mekunge ndatomboideketerera mari iyoyo
ndinodeketerera, ndichadeketerera zvekare kuti minyama yose nemweya yose yerima inofanira kuti inge ichizomuteverera mukadzi iyeye. Saka ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichizoita. Mushure mekunge ndapedza kudya tsvina yasekuru ndo pandakazotanga kutemererwa nyora dzandiinadzo kumusana kwangu, uye zvekare nekuendeswa kumakuva. Ndaenda paguva usiku hwoga hwoga ndobva ndanhonga mari. Saka mari yandakanhonga ndakanzi handifaniri kuti ndige ndichiishandisa mari iyoyo kusvika vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuchechi. Saka ndakakurirawo kune Hidden Church, musazotaura zita rechechi yacho. Saka ndokwandakazoenda ikoko ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuna vamufundisi. Ndakaenda kwavari ndikati, vamufundisi, muchindiona ndauya pano semwana wesangano, ndinoda kuti ndige ndichimbotenda Ishe nekuti vandizarurira nzira dzangu. Ndoda kumboti ndige ndichikupaiwo chegumi sezvandanga ndisati ndakamboita muupenyu hwangu. Mari iyoyo ndo yandakatora ndokubva ndachizopa vamufundisi iri mari yechegumi. Saka vakabva vatora mari iyoyo kuzonoizanganisa kwavakazoita nedzimwe mari dzainge dzichibviswa nevamwe vanhu vemuchechi, ndokutoba kwandainge ndava kutoita zvipo zvevanhu vemuchechi. Saka izvezvi ndingangoti chechi yose kusanganisira navamufundisi ivo vanotongoshandira inini. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi kuchechi vakaendesa mari yainge ichiiswa pamakuva, vakanzi vange vachienda kunoisiya kuchechi iri mari yakaita seyechegumi, but vachida kutozotobira vanhu zvipo zvavo. Let us try to speak about it in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma Nash yakamira sekudai. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Saka ndainge ndimbori muroyi ndokubva ndachizotendeuka, but ndava kutozvidemba kuti chandakamborasira masimba angu chimbori chii, because kubva zvandakatendeuka kuhura kwava kuita murume wangu mukoma ndainge ndakamupfuhwira. Ndakabatsirwa naamai vangu kuti ndige ndichimupa mupfuhwira. Izvi zvakaitika mushure mekunge tatanga kufambidzana. Ainge achidanana nomumwe musikana ainge achidzidza pacollege ipapo pandainge ndichidzidza. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva pandakasangana naye ndakangomumhoresa ndikati yesi kani apa ndainge ndichida ziya rake. Saka pandakamubata ndikamukwiza, ndakamubata ruoko rwake, iye haana kutozviona, but ndakatotora ziya rake. Ndasvika kumba ndokubva ndachizogeza ndikazoenda nemvura yacho kumusha. Amai vangu vakazondibatsira ndokubva ndachizomugadzira zvekuti mumvuri wake waifamba wakabatana nemumvuri wangu. Saka ainge ava kusamboona vamwe vanhukadzi. Akabva achizoramba musikana wake waainge achidanana naye ndokubva achizotanga kudanana neni, ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndakazoroorwa, ainge oshanda, neniwo ndainge ndava kushanda. Ndainge ndichingofamba naamai vangu neshamwari dzavo, tainge tichifamba tichiita zvekuroya vanhu. Saka pane pamwe apo patakatombodonha, tainge tichienda kugweru. Painge paine umwe mukadzi uyo ainge akaisa muroora wake pachijana. Saka patakaenda kugweru hatina kunge takaziva kuti muroora wake ainge atori kuchechi, ainge achienda kumasowe. Saka vakabva vachizozviona kuti kwainge kuine varoyi vainge vachiuya, vakabva vachizotidonhedza, but havana kutiona. Takatodonherapo pasowe paainge ari muroora iyeye, but havana kutiona. Vakangonzwa noise kuti pane chatikwatara, vakatsvaka vachatsvaka, asi nekuda kwekuti mukati mavo mainge muine vamwe vainge vabva mukuita cheupombwe. Ipapo varipo pasowe painge patori nevamwe vainge vatombopinda mune rimwe tende vakatorara vose. Saka ndivo vakazotipa simba. Tose takanoungana
tikabva tachizonopinda mumutumbi yavo takagoverana vari vaviri, vamwe vakanopinda mumutumbi wemurume, vamwe vakanopinda mumutumbi yemukadzi. Saka vakatitsvaka vakatishaya, asi mupostori ainge achitoti varipo mani, pane vanhu vadzika pano. Vanhu ava kudzika kwavaita vachibva kudenga havana kudzika nekuti vanga vachida, kune kwavanga vachienda, but varipo vaita zvekudonha vakatitsvaka. I think kuti so iroro rinenge rakazotoparara because iye ndiye ega ainge achizvinzwa munyama dzake kuti pane vamwe vanhu varipo, asi kuti ange achitinongedza ainge asingakwanisi. Saka akazogumisidzira ava kuita sekunge ainge ava kunyepa. Patakaona vanhu vava kuita makakatanwa ndo patakabva tachizobuda mumitumbi ngevanhu vatainge tagara, ndokubva tachizobvapo tichitiza tikabva tachizokwira chindege chedu tikazodzoka zvedu kuHarare. Saka takamukoniwa muroora iyeye watainge tichida kuti tinge tichiuraya sezvo ainge akaiswa pachijana navatete vake. Pandakaona kuti Jesu ainge aine simba kuti darika isu sevaroi, zvakangotanga kungondibata mupfungwa dzangu, kunyange ndainge ndisingadi kuti amai vangu vange vachizviziva. Vainge vava kuti kana vakandidaidza kuti hui here ndaikwanisa kuramba hangu ndakanyarara, then vobva vachizondidaidza ndobva ndazomuka, asi nguva zhinji ndaingoramba ndakanyarara. Dzimwe nguva vaizotira zvekutotumidzira bere rangu kuti ringe richipinda mumba, right? Kana rapinda mumba ndobva ndaizomuka, but ndinenge ndakatogumbuka ndisingadi kuenda kwavanenge vachida kuti tinge tichizoenda tose. Zvose izvi zvakati zvichiitika, kutenda kwangu kwakaramba kuchisimba muna Mwari kudzamara ndazotanga kuenda kuchechi. Saka kutanga kuenda kuchechi kwandakaita, ndakabva ndachizonzi ndige ndichizoya nezvinhu zvose zvandainge ndichishandisa mumabasa angu erima. Ndakabva ndachizoenda nebhasiketi rangu zvekare ndikataura zvose zvandainge ndakaita murume wangu. Saka ndakabva ndachizomupa mushonga akarutsa zvisingaite. Iye akaona sekunge ainge achirutsa nyongo, but ainge achitorutsa nyama dzevanhu dzandaipota ndichimudyisa kuitira kuti asazozviona kuti pane zvimwe zvandaipota ndichiita. Ndo zvakaitika izvi mukomana chi, but now I am regretting kuti dai ndisina kumbogara ndakazviita, because kusatomudyisa kwandisina kuzoita zvekare kwava kutondikanganisa kana mararamiro nemagariro atava kuita nemurume haasisina kunyatsokuti twasa. Zvinhu zvedu hazvichafambi zvakanaka ende ava nemeso. Handizivi kuti kana ndikadzokera kuna amai vangu ndikanokumbira ruregerero, because so far naamai kunyange paWhatsApp hatitotauri tose. Vakati kwandiri, kubva zuva ranhasi ziva kuti hausisiri mwana wangu nekuti waramba kuti unge uchifamba neni, apa ndiri mubereki wako. Saka kana ndikadzokera kwavari ndiko kuti tinge tichikwanisa kutanga kuwirirana zvekare. Ndodzokera here kuna amai kana kuti kwete? Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa hanzi ndainge ndimbori muroi, but now I am regretting. Hanzi kana kuri kunzi Mwari vainge vaine simba kusei vari kusiya murume wangu achiita zvaari kuita, hanzi anondichita apa inini mishonga ndinoiziva, but ndainge ndava kusada kuita zvose izvozvo sezvo ndichiita zvekunamata. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Isusuwo mudzinza medu muna maid uyo akapondewa. Maid uyo akapondewa naamai guru avo vainge vari mudzimai wabanguru. Saka amai guru ava vakabva vachizobata banguru vaina maid vari muspe umo mainge muchirara maid. Saka maid zvinonzi ndiye ainge ari pamusoro. Hanzi vakangobuda mumuspe imomo apa banguru namaid havana kunge vakazviona kuti ndo zvainge zvaitika, vainge vatobatirwa madhiri. Nekuda kwehasha amai guru vakabva vachizoenda vakabva vachizonotora demo. Vatora demo vakabva vachizodzoka mumurumu ndokubva vachizonoti
akatema maid kumusana nedemo akatsemuka musana. Vakati vachimutema vakatema zvekare nabangukuru. Bangukuru vakazotonobviswa ruoko rwavo rwekulefti. Saka amai guru vakabva vachizonwa mushonga wemakonzo, asi nekuda kwekuti vavakidzani vainge vatomuka nekuti vakanzwa mhere because maid haana kufa ipapo, akatanga kuchema achiridza mhere asi musana wainge watofunika. Saka vanhu pavakauya vachimhanya vakabva vachizoona kuti ndo zvainge zvaitika. Vakabva vachizoudza mumwe mupurisa ainge achigaramo munharaunda mainge muchigara amai guru nabangukuru. Ndokubva amai guru vachibva vachizosungwa. Vasungwa kudaro amai guru vakazonofira kujeri because zvainzi vainge vachiona chipoko chamaid wavo uyo ainge achinzi Susan, mind you, ndiro rainge riri zita rake rechokwadi. Hanzi vainge vachiona chipoko chaSusan. Hanzi vaingoti kana hwava usiku vaitanga kuchema. Hanzi kunyangwe vakanyararidzwa nemagadhijeri sei, hanzi vaitanga kuchema, vachingoramba vachingochema vachiti hamusi kuzviona zvandiri kuona, ndiri kushungurudzwa kane naSusan, chindibatsirai, chingoudzai kana jaji ange achingondipa mutongo werufu because ndashungurudzika ini. Saka vakabva vachizoshaika. Vanonzi ivo vakazvisungirira netambo yebhutsu, but tambo iyi kuti vakaiwana kupi hakuna anoziva. Vakazongowanikwa makuseni vakazvisungirira apa musel mavainge vari. Vainge vasiri ivo vega asi vainge vaine vamwe vanhu vavainge vainavo. Hakuna kana akanzwa anything and hakuna kana akavaona vachizvisungirira. Vakangomuka vakawanikwa vakafa. Mushure mekunge vashaika, vabereki vedu havana kuda kuti vange vachitiudza kuti vainge vava kuona zvipoko. Vanhu vose vakuru vekudzinza rekwababa vainge vava kuona zvipoko, including baba vangu. Vaiti kana vachienda kubasa because vaiwanzokumukira kuma 5 am vaitoona chipoko chaSusan chobva chatanga kuvamhanyisa, asi vainge vachingoita zvinhu zvavo vakanyarara sevanhu vakuru vemudzinza. Vakabva vachizofamba mushure mekunge vaunganidza mari, vakaenda neumwe murume wekuMalawi, vakaenda vakanobatsirwa vakatsipika ngozi yaSusan. Asi iko zvino zvimweya uyu waSusan uri kunetsa mukomana chimudzinza zvekuti tinogara tisina kana simba. Vakadzi vedu vanongogara vachingochema nekuti tose sevarume hatina kana simba. Ndinotomuona Susan anotouya kwandiri ende anongofarira iyoyo staira iyo yaakafa achiita. Ndinotomuka pakati peusiku ndotoona kutoti ndinenge ndakatobata mazamu echipoko ndichitorara nechipoko chinenge chiri pamusoro pangu. Ndinozoti kana ndikaramba ndakatarisa, nekuti pamwe pacho ndinotombofunga kuti anenge ari mudzimai wangu, asi pandinoramba ndakatarisa ndo pandinobva ndatoona kutoti anenge ari mabhonzo. Kana ndaona kuti chinenge chiri chiskeleton ndopa anobva achizotanga kuseka Susan, obva ati manje wakaura, ndoda kuona kuti uchamuita nei mukadzi wako nekuti ndakupedza simba. Anobva atanga kuseka obva anyangarika. Mukadzi wangu anobva atomuka. Kunyange ndikabatwa nedzikirira rakaita sei, mudzimai wangu haamuki kana Susan arimo mumba. Apa mukadzi wangu ava kuti iye aneta ava kuda kuenda. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukandipostera nyaya yangu vedare ndingafara chaizvo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa, ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vanongogara vachingorara nechipoko, vangara vachirara nechipoko chaSusan. Zvakangooma nazvo vedu. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Vari kubvunzawo kuti tingazvifambisa sei. Hanzi vanhu vakuru vemudzinza vakaenda kuMalawi hanzi vakapera kufa. Saka apa vari kuronga as a family kuti vange vachidzokera kuMalawi zvekare, but ivo mukoma vedu ava vari kuti sezvo vari munhu anonamata, vari kuona sekunge zvisingaite kuti vange vachibatana nevamwe vachienda kuMalawi. Saka vari kuda advice. Let us try to give him advice in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Nhasi ndanonoka kuposta kuchakafukidza dzimba matenga
kune mamwe maepisode maviri andaposta ikoko, munokwanisa kunomateerera. Pane imwe nyaya yamukoma vedu avo vari kuti ivo pavainge vachiri kuno kuZimbabwe vaishandira Zimra, hanzi ndaibata about $10,000 a month, iko zvino zvavava kuIreland. Munokwanisa kunonzwa nyaya yavo vari kudemba vari kuchema, hanzi uyai munzwe zviri kuitika mumarriage yangu, hanzi I regret. Ndafunga hangu kuti ndige ndichidzokera kumusha ndono apply zvikare kubasa, zvimwe kuda ndinokwanisa kudzokera hangu kubasa. So you can go and you can listen to that episode kuchakafukidza dzimba matenga. Zvekare nechannel yedu yaya yeBackup kune episode yandichaposta zvekare, ndanonoka kuposta nhasi nekuda kwema technical challenges.